Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regetsei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Meseji yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndakaroorwa ndine mwana wangu. Ndiri kurarama ndiine murume wangu kunoku kwatiri kunyika yevatorwa inova iri yeSouth Africa, uye zvekare ndine makore 32 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, ende ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Mukoma, ininiwo ndakaberekerwa mumhuri yekuti mukoma hungori urombo hwega hwega, ende zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kuvenga hama dzangu nekuda kwemashoko awo ainge otaurwa nemurume wangu apo patainge tichiri mukomana nemusikana. Ini hangu ndakangokurawo ndichienda kune imwewo church, ndokubva ndazoti pandainge ndava kuno kuSouth Africa ndokubva ndazotanga kuenda kune imwe church, ndikabva ndazosangana nemukomana wangu takadanana, but akazoti paya paainge ona mastatus ehama dzangu aingoshora chete achingoshora. Rudzamara kana neni ndega ndava kutanga kudhilita mafone numbers ehama dzangu ndichitira kuti vasazoona mastatus kana kuti iniwo ndisazoona mastatuses avo, because aingonditi hama dzako vanoita sekunge vane mashave ehurombo ende vanhu vangori nechiruzevha. So mushure mekunge vamwe sisi avo vainge vagara vari muno muSouth Africa vazouya vakatishanyira, mukomana Nashi akati akavatarisa, ndikabva ndaona munhu achidzungudza musoro, kana ivo vakangoti koba munini ko haufa, why muri kungodzungudza musoro? Akabva angovati pane mamwe mabusiness deals andiri kutogaya, pane munhu andivhara mari yangu. Izvo ainge achitoshora sisi vangu, because akazonditi iwe kunodi kuudza sisi vako, shuwa munhu angafamba akapfeka chijini sketi, masoksi nematenesi netisheti on top of that yelight green, aone kuti zvinomakisa here? Ndakachema mukomana Nashi, asi sezvisinei hama dzangu handina kana umwe zvake wandakamboudza. Ndakazongotanga kusataura navo kusvika pari zvino mukoma vava kutonditi ndiri munhu anodada anovhaira nekuda kwekuti ndakaroorwa nemurume ane mari. Asi ndingagoita sei? Nekuti vaiti kana vakatishanyira murume aisara achipopota kutonamata mukoma, fasting, achiti he is casting away the spirit of poverty simply because my poor relatives would have visited us. Patakatenga imba yekuHarare mukoma takanetsana, asingadi kuti amai vangu vange vachiuya kuzoona imba iyoyo because they are poor. Akati zvimwe kuda kana vakauya tisati tanamata tisina kudeedza pastor kuti vange vachiuya kuzonamatira imba iyoyo, what will happen is that the spirit of poverty will keep on following you and it will affect me as well, because ndiri murume wako. Ndakarwadziwa mukomana Nashi, ndikachema ndikangoti hazvina hazvo basa mukoma, sezvisineiwo iniwo ndine kabusiness kanguwo kandakazotanga, but still ndikada kuti ndinge ndichisimudzirawo hama dzangu anobva apopota mukoma, zvekuti izvezvizvi kutaura kudai ndanzwa nekubirwa nevashandi, because iye anongonditsvakira vashandi, kana ndikabirwa futi nemushandi anobva andidzorera mari yangu. But kuti ndinge ndichingomudza kuti vazukuru ndinavo vari kutambura, ndine vana vamwe vasisi vangu vatokura vekuti vanokwanisa kuenda vakanotengesa kushopu ikoko, munhu wekuti ndinokwanisa kucontrola, but anobva ati hazviiti, he does not want me to associate with my relatives anymore, and it is not only my husband. Vamwene vangu mukomana Nashi, kana ukanzwa vachishoropodza amai vangu wega unokwanisa kuzvibvunza kuti so why are you still in this marriage? But mukoma, ndiri kungoshingirira ndichiti zvimwe kuda nerimwe zuva ndichakwanisawo kuzoita mari so that I can become a blessing in my life. Isuwo takangokurirawo kumaprazi mukoma, upenyu hwainge hwakaoma. Murume uyu ndiye akazotoita kuti ndinge ndichizotoitawo birth certificate zvekare nechitupa. Vangu vabereki izvozvo vainge vakatozvitadza. Ndakazotoita birth nechitupa nekuda kwekuti ainge achida kuchata neni. Mukomana Nashi, kunyange pamuchato wainyatsokuona kuti murume wangu, it seems as if muchato uyu muchato wake nehama dzake, inini nehama dzangu we were being excluded. Hama dzangu mukoma, you can just imagine kuti
amai vemusikana ari kuchata vobva vazongogariswawo mukati mumabhenji. Vamwewo vekuchechi mukoma ndo vainge vachinzi ndo vari kumiririra vana amai nehama dzangu. It was really painful to watch. Even mamwe madzitete angu avo vakanzi ndo vainge vari responsible for dressing up my family and their family, dzangu hama mukoma dzakangonotengerwa dzimwe hembe dzedze dzekuti unongochiona kuti hembe idzi dzinodhura hadzo, but hapana kunyatsokuitwa selection yakanaka. Vainge vakangopfekedzwa zviya zvichibaranzi. I wanted to cry even apo patainge tava kuita mavowels. Misodzi yakatanga kuyerera because tarisa baba vangu ndikaona kuti sutu yacho yavainge vakapfekedzewa, it was really out of place. Even the color mukoma, he was just looking somehow. Moyo wangu ukarwadziwa, but ndakangotanga kungoyeredza misodzi ndikati Mwari henyu ndimi munoziva. Kusvika pari zvino mukoma ndo upenyu hwacho hwandinorarama ihwohwo hwekuti kana ndikataura nehama dzangu anobva atanga kudzishora. Saka ndava kungonyarara, handichatauri hangu nevabereki vangu. Ende anoti kana akatumidzira vabereki vangu mari like kubva zvatakatanga kudata each and every month, he will make sure kuti vabereki vangu anotovatumidzira $250 yekuti vange vachikwanisa kutenga chikafu nei. Mukoma mari iyoyo ndinoitukirwa zvangu. Dai kwanga kuri kunzi vabereki vangu vaizviziva kuti every time kana abva kuvatumidzira mari anobva atanga kundituka achinditi ndo zvinonetsa izvozvo. If you marry a woman who is not of your class, izvezvi zvima 200 and something andinobudisa pamwedzi, handiti pagore, mari iyoyo yaikwanisa kutotenga motikari. Hey, it is very painful. Handidi hangu kukunyeperai. Mukoma ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu so that muri yeZimbabwe inge ichindipawo advice kuti ndoita sei, ndomboramba ndakashingirira here kana kuti ndodini. Hama dzangu handisati ndava kukwanisawo kuzvimiririra pachezvangu. I'm not independent kubasa futi handitendedzwe kuti ndinge ndichienda kabusiness kangu kandakatanga kuZimbabwe. Kana murume akasaita achindipa mari, it can quickly fall to the ground. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi I feel as if I am just a trophy wife. Kana iye murume wangu anogara achizvitaura kuti runako rwako ndo rwakaita kuti unge uchizogamuchirika mumhuri. If it was not for your beauty, nyange maparents angu vaisambokuda iwewe nekuti unobva kumhuri inotamburwa. She is just a trophy wife vedare. Saka vanzvadzi, I think even though you want answers kubva kumhuri yeZimbabwe, but apo pamati muchato wacho waita sekunge muchato wake nehama dzake, ndo pane answer yenyu ipapo kuti imimi you are just there kuti mungozvara vana, they don't care about you, about your relatives. So ngatizamai kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Chimboitaiwo nguva yokuti munomurambidza kutumidzira vabereki venyu mari, just say no, it is fine, because before you had met him, how were your parents surviving? I don't know vedare ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Hazvishandi kuti pese panotumidzirwa vabereki vake mari iye anobva asara achitukwa. No, it does not make sense. Let us try to speak with her in the comment section. Rekidzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Handikwanisi hangu kuti ndinge ndichikuudzai the exact type of a business that I am doing, but ndinoda kureurura kuti ndakabirawo friend yangu a business idea. Mukoma zvekuti pari zvino ndatova neimwe mari yekuti kana ukasangana neni haungambofungidziri kuti ndiri muforeigner muno muSouth Africa. Saka friend yangu uyu aiva nemabusiness ideas akawanda. Then there was this other time paakandipa mamwe mapepa. He was projecting a future project that he wanted to go and submit to this other guy anoshanda mugovernment. Saka inini ndainge ndine umwe mufesi wangu uyo wandainge ndichiwirirana naye ainge achiitawo zvematongerwa enyika muno muSouth Africa. Ndakabva ndaenda naro
bepa riya, and I then showed him and he was like, wow, this is amazing. Ndokubva ndamuudza kuti ndini ndainge ndadrafta everything. Nekukasika mukoma ndakabva ndaenda zvekare kune umwe murungu wandinowirirana naye ndikabva ndamurakidza bepa iroro, and then he helped me to further that draft. Ndokubva tazotowina tender iroro, but murungu ndiye akazowina tender, but inini ndokubva azondiita subcontractor. Mukoma ndakaita mari, ndiyo confession yangu yandeinayo kubva zvandakaita mari kusvika parizvino. Mukoma Nashi nefriend yangu hatina kana kuzombogara takawirirana zvekare, iye achiri kungorarama chiupenyu chiya chehwako mukwako, yet inini nemudzimai wangu nemhuri yangu tiri kurarama upenyu hunotonakidza. Ende patenda iroro mukoma ndakakwanisa kutenga motikari 5. ndaiti ndikatenga 1 this month, 1 another month. Mukoma kusvika pari zvinozvi muno muSouth Africa tinemba, uye zvekare nekuZimbabwe tineimba zvekare, because that tender it was worth millions and millions. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Don't trust anyone, never reveal your plans to anyone, because hey, mukore uno watava kurarama hauzivi kuti wacho anokufarira ndiani, asingakufarire uye zvekare ndiani. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri kubuda kamwe kamhopo kusikarudzi kwangu, but I think kuti ndeumwe murume uyo akandigadzira mushure mekunge ndamudya mari. Saka mufesi uyu ndakatanga kudanana naye. Takati tadanana paya ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndichitoda munhu ainge ari serious. I got him on this other dating site kumagroup ekuFacebook ikoko, but chandainge ndichingoda idata. Saka ndainge ndisina kuziva kuti murume uyu iye ari kuUK. Ndakazotoona tava kutaura kuWhatsApp kuti ari kuUK. Akabva azondiudza kuti even though ainge ari married, but ainge achindida nekuda kwekuti mudzimai wake was suffering from a chronic illness. Saka vainge vatova nemakore vasingakwanise kuita bonde, achiti ari kuda kutsvaka munhu anenge achizobatsirana nemudzimai wake. Ndikabva ndati iri bo. Honestly mukoma Nashi, I wanted this guy kuti azongondisponsor so that ndinge ndichizoendawo kuchando ikoko, but along the line mukoma ndakabva ndachizopfimbwa zvekare neumwe murume uyo ainge ari kumhiri kwemakungwa. Akati andipfimba murume uyu, ndikabva ndamubvuma. Saka ndainge ndava kuti kana ndikatumidzirwa mari neuyu, mangwana ndotumidzirwa mari neuyo, upenyu ndainge ndava kutoona sekunge upenyu huri kutofaya. Kuzodzamara uyu wekuUK azofind out kuti ndo zvandainge ndava kuita, because ndainge ndatova nevarume vaitosvika kuma10, vamwe veonline, vamwe ndo vaigarawo vaizoita lucky rekuti munhu anenge achigara in the same province as I stay. Saka nerimwe zuva ndakati ndiri kusleep over, then uya akabva azongofona all of a sudden. Ndakarara ndokubva achizotaura nechikomba chandainge ndiinacho. Akarwadziwa mukoma, vakabva vatukana paya. Later on he then called me, akatanga kuchema achiti nemari yose iyo yandakakutumidzira, how could you do something to me? Akabva anditi unozviziva here kuti ndinozivana nen'anga dzakawanda, ndinokwanisa kukugadzira iwewe. Ndakabva ndamuti iwe shamwari iri bo, waida kuti ndinge ndichiita sei? Because ikoko wagara une mukadzi, kunyange zvikanzi mukadzi arwara, but atori nenguva dzekuti anotombopa murume wake. Inini unofungidzira kuti kunoko ndaizorarama sei? Shuwa ndingangorarama upenyu hwekuti ndinenge ndichingoti uchazouya, kokana ukasazouya yainge yangova valas zvayo mukoma. But chokwadi chainge chiri chekuti munhu uyu ndainge ndichingomushandisa, ndichingomudya chete mukoma Nashi. Saka akabva azonditi uchazozviona zvako. And I think kuti murume uyu akazotombodzoka kuZimbabwe, nekuti pane pamwe pandakangoona status ndokubva akasika delete picture iroro achirakidza kuti ainge ari mundege. Mukoma ndokubva ati akabva azonditi uchazviona, ndokubva anditumidzira picture achiti kana waifungidzira kuti I was in Zim, no I am not in Zim, ndiri kunoko. Ndikati iri bo, tichazongoonana kana
kuri kunzi zvacho izvozvo zvauri kuti uchazozviita kana zvazoitika pandiri. Mukoma ndakati ndamutuka mangwana acho makuseni ndakamuka ndichinzwa kuti kusikarudzi kwangu kwainge kuchivava. Apa ndainge ndatova almost a month ndisina kana murume wandainge ndakambosangana naye because I was just feeling bored. Ndaneta nekungosangana nevarume vakasiyana siyana pabonde. Saka pandakanzwa sikarudzi yangu ichivavirira ndikati ko chini, ndakatanga ndatenga plain yogurt ndokubva ndazora. Hapana kana chayakambobatsira. Ndikaenda kufamasi ndikanotenga imwe cream ndikaisa musikarudzi yangu, but mukoma the pain was just too much. Ndainge ndonzwa kupisa ndichinzwa sekunge ndiri kudyiwa sikarudzi yangu. The following day pandakamuka ndakanzwa pain zvekare, saka ndakati ndichikwenya ndokubva ndanzwa kuti kwainge kuine kamhopo. Ndikabva ndatora mira ndikatarisa ndikaona kuti zveshuwa kwainge kuine kamhopo kainge kariko mukoma. Saka kamhopo aka kari kukura, ndiri kutya kuti kanokwanisa kuzongoramba kachikura zvekuti kanobva kazovhara sikarudzi yangu. Ndakangomoti iwe kuno kundiri kurwara, akabva anditi nei, ndikamuudza ndokubva andibloka mukoma. Saka handichaziviwo kuti ndoita sei. Zvinoita here kuti ndikupei mafone numbers ake munge muchizongoma posta kufacebook kana kuti pachannel yenyu, so that if there are other women vanenge vachidanana naye murume uyu vange vachizova careful, because I think kuti ndiye akandikuvadzisa, because akatondiudza kuti zvawandiita izvi uchazozvidemba ende uchanditsvaga. I'm going to sort you out. Ndinozivana nen'anga dzakawanda. Please help me mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu avo. Pakaipa but hamusikuona here kuti you are trying to be unfair, kuti mimi madya munhu mari mava kuda kuuya futi muchiti ndokupai manumbers ake so that you can expose him. Komari idzo dzamainge muchidya varume vose ava maisangana navo pamasocial media. Ladies, do not do that. Kana usingadi munhu, do not waste someone's time uye zvekare uchidya mari dzemunhu, nekuti sometimes unokwanisa kuzosangana nevamwe vanenge vaine mwoyo yakashata vanokwanisa kutodzifambira nyaya dzacho mushure mekunge munhu wamurwadzisa. Handiziviwo kuti vedare mwanasikana uyu angabatsirikana sei, but I don't think kuti it will be okay to just post someone's number without their permission. Ndipo paya pekuti tinozongokaruka tatongotumidzirwa masummons tava kunzi we are being sued for that. Asi ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana kuine vanenge vachida kuvabatsira munouya kuinbox kwangu.